wakasiya mapisa isina kana ari kunyunyuta newe. Mapisa inono. Ingoma mapisa inotapira. Mapisa inkoma firi. Saka wakadzokerei? Ukandine basa. Basa rekuita sewaingori shanda uri kumapisa. Aiwa kusvika independence. Azviitezve. Rega kandipfapfaidze ndobva ndadzokera futi. Ndimai Maswera. Mai Maswera. The fire extinguishers. Unoona Maswera anenge ari pafupi ka? Hanzi unechi? Une mavovo. Mavovo. Wakasiya wadina. Uchi chinonzi mavovo. Mavato. Mavato. All right. Amen. But kakaipa. Kari kubvunzwa nevakawanda aka. Waruka tsvaga. Aka. Ndo wakasiya mavovo. Une mavovo. Mai Maswera. Mai Maswera and fire extinguishers. Kane video here. Akasati kane video arutoshandira kuti vaite video. Pada video. Pada video mazuvano audio nechi visual. Ndizvozvo. Yes. Tani Marunga. Ndiri bwino uritani? Urasara bwino? Andirasara bwino ndirakuona kapa channel. Ndirakuona ndikati mbani mwaendesa kanyemba kupa Nsuku. Ko ndiani akandiendesa? Ndozviendesa ndini. Wodoti ndisarire. Wodoti ndisarire kumapisa. Aiwa akana zvite. Zvite. Wakasara zvakanaka. Ndakasara zviri bo. Visa maoko momwe. Visa maoko momwe. Ausoziva kuti mangwana is special day. Mangwana ndanzwa kuti titaura musi wa 4. Musi wa 4 April. 31 March. Kanyemba. Aicho. Kanyemba. Ndakachitaura ndakamba Simba. The commander. Ndikati apa ndoda 150 magati. Yes. 150 magati. Ya mombo ndidira kugeza kugeza ndite munhu mutsva ndizvozvo iwo nyanya ndakenda nyanya but inini hangu ndingade magati but chiremba Simba komanda unofunga ndikasvike pamagati aunoda aiwa Filipa ndofuna 300 dziri kumutevera dzakasimuka aikona mbichana ndozvazvinoita ukagona basa kanyemba ndizvozvo kunyemba mawarriors bata kacoach wamawarriors kuti mangwana tifuna kuti ahwine versus Zambia ndio final ka at least birthday rangu rinyasi kuita zvakanaka kwete kuti vanofana kuwina mukombe kawe mawarriors mangwana kuBotswana chimwe chaungaitirwe besides nemawarriors aiwa ndizvozvo wangakwanisa kundichengetera mawarriors hakukuchengeta vakwanisa ndikutarisira kuti chimwe chaungaitirwe maybe kamunyodzo kakuchoka kuna Jimmy Julius achiriko anoenda kupi Jimmy Julius ana unangobare wani senza naye mapekeka akaperera pasi panotoni paya akaperera aiwa akaperera pauyu paSouth Park tisataenda kuto ndo pakapedzisira Jimmy wainzwa nyaya yacho kuchisina sekuru aliyana vanemwe muzukuru munyowani saka akura kachi ane tu vazukuru saka pafuna kanyodzo naBoss Chineke paSouth Park Boss Chineke paSouth Park pandofuna mombe yenzi pari kutofuna bhuru then baba mumu Honorable Charles Mufara ndowati zuva ndimangwana tobva taenda pasvisva business center yes boss zvemunyati vakunzwa seko munandi vakatotaura musi weFriday zvikanzudze Philip naBojo kuti ndadzoka ende ndine power hanzi ndadzoka wanga ari kugaraji kuna makanika kwakasatomboda kugara ikoko sunga mavhiri kurumidza ndidzokere kubasa munhu wacho kusenza kwaanoita anenge achitotambisirwa nguva akagara kumba ko ati ndo muiri wacho unofanira kusenza ndizvozvo zvino makada kuvhiringidza simbomirai bosi zvemunyati chikodai nditaurirewo ka Mr. Giant Mr. Mtasa kuti kuna birthday mangwana good inini ndini secretary general undiudzirawo ka Mr. Black Sam kuti kune birthday mangwana pana Boss Andrew ka Boss Andrew vari kupi Boss Andrew ka kupi anikhala kwaIslands uko Boss Andrew Shumba Boss Andrew kwaIslands Shumba mabvibva Andrew unomudziwa rini kanyemba
Andrew udza director radio services Mr. Albert Chekai kuti asena kuti ndi birthday rangu mangwana kuti waudze chief executive officer Mr. Sugar Chagonda. Yes, Mr. Sugar Chagonda ono PEMSEC kuna chairman ka board chair lady board chair lady vachibva ikoko yobvaenda kuna PEMSEC Mr. Nicky Mangwana kuti vazvita announce chinyika yese chizvinhu afuna kuendesa kuna minister Dr. Jemusoda obvoendesa kuti antsogorerwa dziko kuti Kanyemba ra birthday Kanyemba saka unti ntsogorero dziko aninziwa kuti ndiri anziwa saka ngadziwa kuti ndapedze Mangwana president wane zvekuita zvakawanda Kanyemba inini nditoripo urongwa hwawo especially Mangwana ndiripo urongwa hwawo inini ndachikumbira kuti at least two dzejejeje audze honorable minister ariko anonzi Mandueka yeyeye kana na Dr. Zaranyika Zaza kuti vaudze minister of finance professor Mthuli Ncube kuti Blafidza naKanyemba wane birthday Kanyemba arisi rangu ere ayo arisi rako rako rakapfuura ndakaona progress yeroad bloweyo mapiesa asi andiri kukumbira kuna honorable minister mona ndizvozvo tiri kufuna 24/7 makambani yale yachisenza even na usiku usiku ngareke kugona kwasara 19 days yes usiku ngareke kugona usiku ngavasarara ngavaitese ngavaroye basi 24/7 chindipira osandoka honorable mona bindu rarodhi mazoe rodhi akomanaka inini ndinotenda mutungamiri wenyika ndizvozvo president muono wevision 2030 Dr. Idi Mnangagwa hapana nzvimbo munhu anofanira kusara kumashure iwo minisa mona nekambani iri kuita basa riya vanoziva vatunotwa vanotora nguva yavo vari kusota Kanyemba vari kusota izvozvizvi watiremuka ka vakuenda noda kusvika pakabridge ako wabva pabridge aiwa kambani iri kugadzira iri kusota aiwa hano thank you so much ndipo vanosvika kuKanyemba ndiyo iri kugadzira ndiyo road ndiyo kambani yacho but kandoda road ka aiwa ndiri kuti kambani yacho ndiyo iri kurova Harare Kanyemba dai yambojambiswa yamboenda mavhura ndoda please rega kukanganisa progress anitika Kanyemba mira amare Harare Kanyemba uzobata vana ndoda next ko ari sei mudzonga ndani nguva na postword kana function pakumara kwasumana sei vasina kundishedza isatidhe ka ndo satidhe wangu uri kumapisa but ndaiti ndikapedza mapisa ndopinda muchikopo ndiro yakakuyo kwangu nechikopo akutadzane ndaingotaura na Dr. Tungwara pfeipapo ko iwe udza Tembo otobuda pasocial media kuti yo ningrini gift amulo kuti ndo dumbu rangu rinokwana mbudzi 1 ari kwane mbudzi 1 rotoda dziri 2 Atembo face farai angachite ari kutaura zvekuti nini ndodya mbudzi 1 mutumbi wembudzi dumbu rangu ari kwane mbudzi 1 rinokwana mbudzi 2 asaitodya ipapo anga nemisoro yembudzi 2 zvikadziwe face ningrini gift amuli taura neni zvakanaka asi kuti usvike futi kwandiri kunoku hokoyo asi ukataura neni zvakanaka ndokupa nzeve neziso ndokupa nzeve negumbo kwanga kuri kutamba zvavo avari kutamba zvavonyaya dzavo dzokukoti dzakapera aiwa dzakapera oti pane nyaya vari kudhisana musocial media apa ndo zvazvinoda ndokuti nguva ifambe ndizvozvo but hazvizodeuka ndazoona gift amuri apuhwa basa manje naSylvester Chibangozi Atembo hazvizodeuka kujaya misoro miviri yembudzi muri achiko naifestivali ipapo here achidimenya so iri mimba ipita 2 apo mbudzi dzacho ndakadzidya kare saka ukasara misoro yada kudya babai iwo uudze ningrini ana sekuru ani baba Shero vaita sei
ndiani kwari kumuruka ari kurukwa kana nadhota ega ari kurukwa kana ndoda kuzoiona hairstyle yemusoichina because musoichina anenge ari kuchitungwisa so inini regai timutsvage Friday amboya pandepfenyura umbonzwa nyaya yake kuti chii chiri kuitika baba Shero tiri kukufuna ni Friday pano bwerani pano musangane naAteteki chii chiri kumboitika arungona musocial media akati zvakangonaka machenero amuri kuita nemusoro ka bye bye